Right, ma-streets e-social media, ma-streets ayo nhasi hadisi ma-streets e-social media, nhasi tiri paground handiti. Nhasi ndakamira nemurume wandakamira naye panapa, mukomana anonzi yeTerry G. Terry G. Mr. Terry G. Zviri kudidi? Say uncle. Ndiribo ari sei ma-runnings? Aiwa ma-runnings ari good. Handiti? Ndatofara kusangana newe. Kana neni unozwa kuti ukasangana navanhu vemutv ka. Pampacho nono uchingofunga kuti vanhu ava variko here zveshuwa, wotozoona wasangana navo wotozoona okay variko. But chese tiri kubva muno imuri wemutv futi. Alright, saka tasangana mutv futi. Yeah. Alright, muri yeZimbabwe ingada kuziva mukoma Terry kuti munonzani, a bit of your background. Alright, ndinonzi Shaona Terence Green. Alright. Ndakaberekerwa kukwadzana. Ndikakurira kukwadzana. Ndakazobvawo kukwadzana patakatengesa embedu yanga iri kukwadzana tikazotenga kuchitungisa. Ndokwandiri kugara izvozvo. Alright. Alright. Zvemumhanzi, manhengo yakareba semuchiro wamumhanzi? Ndingangoti mumhanzi professional ndakatanga 2018. 2018. Alright. Ndine pandakamboita hangu music zvimwewo zvaizvekuti ndaingozviitiro bedroom studio yakati bedroom studio yangu yandandinayo. But ndandichitori kuwadzana zvazvingori zvimwe zvekungonakidzwa. Zvekungonakidzwa musingatozivi kuti muchazosvika pamava. Alright, mazuva ano muri kupisa ka Ndezvemoyo. Ndangoti mazuva ano vanhu ndozvavari kunyanyoda stereki. Alright, Ndezvemoyo. Saka imi muri kuwapa zvavanoda zvacho. Zvavanoda. Tikwaparidzira vhangiri ravanoda kunzwa. Alright, so naChipo manhengo yakareba semuchishanda mese naChipo Muchegwa. naChipo Muchegwa anopisawo ari kuside rake, imimo muchipisa. What happened kuti imi muri two munge muri munosangana kuti mushande mese? Alright, chakatisanganisa ndingangoti ndiMr Makumbe. Alright. Mr Makumbe ndo vakatanga kundirekodhawo. Vachitondibatsirawo ndatombosikanwa kana kuti kune munhu anonzi Terry. Alright. Saka ivo pavakangosangana neni ndichibva vangotanga kundibatsirawo vachindirekodha. Vachibva vazonditi ko tsvaga munhu anonzi Chipo ndikuitira ichi collaboration. Because ivo vaisatoziva kuti naChipo tagara taizana because naChipo takadzidza tese kuprimary. Alright. So ndo patakabva tangotsvagawo Chipo. Tichibva ndatomti Chipo zvanzi tuuye kwamakungu. Tichibva ndaenda naChipo ndo patakagadzira Ndezvemoyo. Alright. Ndokutanga kwandakaita kushanda naChipo. So Ndezvemoyo, whose idea was that? Well, that song is huge. Zvekutodaro imi mogona musingatozive but song yairi kutorira. Hadizi. Aiwa. Tongoti pfungwa dzakangosangana. Alright. Dzakangosanganawo kuti inabva neidea yangu yachibva neidea yake. Tikanangosanganisa pfungwawo. Zvichibva zvabuda zvakadaro. Alright. Zvekuti vanhu vanotozonzwa kuti song yakapenga but isitaitongogadzira chitongo chikunakira. Alright, kwaitongori kungoita art. But ipapo futi pane guhwa futi riri kutenderera. Ndofunga mabva mariziva ndorisiva. Ngekuti hanzi mimi naChipo kwanzi munenge muri kudanana. Meno guhwa iroro munoda kuri clarifyawo sei? Ndomafungira nita vanhu. Maybe takafitana hedu but havasirizo. Hazisizo zvinoitika. Because ndingangoti ukada kusanganisa mafeelings nebasa zvinogona kunetsa manje. Because ndikada kuti ndadana naChipo patinoenda mumabhendi uko achazotanga tikateki nawo mumafesi ini pamwe ndakuita jealous. Ndakutobhoekana nekuenda kubhendi kana kuti mimi wachona mabhebhe anenge akujambira iye akubhoekana zvapesa da kuti aiwo chigara kumba uyaunzi chigara kuenda kubasa. Saka zvokanganisa basa. At least tikagara takadaro vanhu tichifadza vanhu zviri right handiti. Alright, haipapo muri yeZimbabwe ndofunga mabva majekerwa because pane vamwe mabhebhe anga kutotya kutosvika mudhuze. Aiwa ngavauye vese. Maizvo zvamuri kuti ngavauye vese hakuna munhu here kumba? Kumba asi chitotsvaga. baba musatara.
hatinganyeberi pamberi petv alright. Saka mabhebhi anga uchifunga kuti Chipo ndeari panyanga, aiwa asunungukai zvenyu mogona kufleta nawo. Muzukuru wangu yanditi kana muchitya munouya through wangu saint ndokugadzirirai. Handimukuzambe nenyaya yamakambobudisa nchinzi ndasiwa handisati ndawana. Ndakambobudisa nyaya yekuti mukomana akadhampiwa wokubva paipa hazvisati zvaita but that story yaiva yechokwadi here. Handina kuwana mukana wekukuonai after that story. Aiwa yanga iri yechokwadi. Alright. Saka team ndofunga mangozvinzwira nditi CV mariona. Alright, so what's the future music? Muri kuti zvona muchida kuenda kupi? Music ndichitarisa hangu nekutaura kuita vanhu ndinoona hedu tikaramba tichishanda semashandira ndoona tichienda hatisi kugumira muno muZimbabwe. Alright. Ndikuonawo tichienda international. Tichienda kure. Alright. Also totoda kutosvikawo kana naBurna Boy. Handiti? Ndo kune shore yekuti kwete kuti I'm not doing this for my name. Alright. But I'm doing this so that vanhu vaone ruoko rwaMwari. One, so that vanhu vaone kuti even munyika inonzi inoshorwa nevanhu but munogona kubuda zvimwe zvinhu. I'm doing this for my country. I'm doing this for God. Alright. Alright, tiri papo zvakare muchizviitira Mwari. Tiri muindustry makamirawo sei tichitarisa kuti imi munorarama muine condition yamunorarama nayo? Industry iri kukutreataiwo sei? How are your fans treating you? Ndingakuti tanga kumafans they now believe in us. Alright. Kwete zviya zvekuti kufungidzira kana tisi kutoshotorwa nemashows. Alright. Because pese vatotofamba vari kutonetsa kuti mukurinzira kupi? Mukurinzira kupi? Zvekuti vamwe vacho vakutongopedzera vangoti chikotiimbirai horai panapa, tokupaiwo chikotiimbirai panapa, tokupaiwo kana $10 horai. Handimaona. Saka munhu akutoda show yake, private show ipapo ipapo. Vanhu vari kunakidzwa nezvatiri kuita. Saka ndingangoti kutanga kumafans aya, mafans ari kunakira. But katichine chikumbiro kumapromoters kakatitoreni. I know kuti vari vamwe vanogona vachityira kuti vanosumudza here vana. But I know kuti kana takagona kusvitsa 1 million views hatimbotadze kufadza vanhu. Ipapo tototi zvakare congratulations because 1 meter mudharaka pasocial media hadzisi dzekutamba. So congratulations nekuva neover 1 million. They're now over 1 million views. Because even imwe yacho makafanana yamu 900,000. So going to 1 million. So it's a name ramuri kuzvigadzirira rakakura nekuda kwemabasa enyu. Alright. Imimi muchishanda muchienda kustudio muchibva kumba, movement yenyu yakakufavira here? Nangoti papo ndo pakanyanya kundiomera singaiti. Pakanyanyisa kuoma zvekuti ndo I'm sure ndine chikumbiro chanda ndakatombopa chekuti I need an electric wheelchair. Yekuti ndokwanisa kuva independent ndichizvifambirawo ndega. Because zvakanyanya kuoma kuti unenge uchitofonerwa because munhu wese anokufonera anongo expecta kuti because vanhu vajera kushanda nemangu maartist shamwari tiri kuda kwakati haana basa nekuti achafamba sei. Saka kwatiri isusu chinozoita kuti pamwe macho mapromota atisiye because it will be a burden. Akufonera kuti tiri kuda kwakati kuti handinawo kuuya naye, handinawo kuuya naye, zvobva zvaita kunge uri kusiyiwa but unenge zvinenge zvinorema kuti ufambe. Saka at least ukawana an electric unozwa kuti ungobva pamba ukasvika pakombi vemakombi havambotadzi izvo mune mari yako vanongokupinzira wheelchair ndowotopinda. Hatitaura zvekuti kana wane mota yako but at least une wheelchair yekuti unokwanisa kuzvifambira wosvika pabus stop ukwira kombi ukaburukawo wakuza kwawakakuenda. Saka ndochikumbiro chandinacho kuti ndikakwanisa kuwanawo electric chair ndokwanisa even basa rangu rinonditira nyore. Ndakanzwa pane video randakaona riri kutenderera rekuti mune wheelchair yamuri kutsvaga. Wheelchair iyi ingadaro ichiita mari? Wheelchair iri kuita 1.3 itorimo muZimbabwe. Iritoripo? Ine price iri reasonable actually?
ndingangoti nemamwe handiti ndingangoti ndo ndandakamboti rega ndingomirira nguva yandenge ndanyatsowana mari asi pandakawana wheelchair ndakaona kuti it's an opportunity yekuti ndiwane iri cheaper than kuti ndimirire kuti ndiwane kana kuti 4,000 yekutenga imwe wheelchair. Saka iyi ichiri good condition ende yakachipa futi. Right, so zvatinoda kuti tiite kamhuri yeZimbabwe masaints chandozwa ndechekuti tinokwanisa kunge tiri tinobatsirana namukomateri G. So chandiri kukurumbirisa kune avo vanoda kubatsirana namukomateri, we need roughly tiri kuda 1.3 $1,300 yekuti mukomateri vange vari wana wheelchair yavo, vange vari vanoshanda vachiita basa ravo zvakanaka zvakasunungukira, also zvinosunungukira vanoshanda navo. Number ndo dziri pascreen, vabate direct if you want to help him, if you want to donate something, chingwabate direct panumber dziri pascreen. Thank you very much nemukana wamatipa kuti tinge tiri tinotaura nemi. Aiwa mutende yangu Mabhebi mukana mozosekura havana kutaura mukomana uyo anokuimbira dzerudo zvekuri kana dakuenda kunoona kumba ndongotaura nasekuru wangu aiwa ndine ndiripo ndini munyaya vanonondimiririra ndini munyaya wachona ndine ndatakura bhegi remari. Aiwa, from Uncle Saint na Terry G, much love.